The tender penyu wikinochivayo uyachatakiwa nema-advocates panguva inoi after ameka a post awa yeko achicongratulata nekucelebrata aiwa mutungamiri wenyika yezimbabwe Dr. Idi Mnangagwa panguva inoi achitaura mashoko aiwa ekumukurudzira nokumutenda aiwa negreat work yaari kuita uya panguva inoi achibvunzurudzwa mubvunzo achinzi you can celebrate him but he's not the father of our nation. Celebrate mashoko anobudanyirwa panapa ndobva subscribe like on the bell icon. Wikinochivha anotanga make a post yamuri kuona ane mutungamiri wenyika obudanyira achi celebrating the father of our nation. What distinguishes a man from a father is their character, compassion, stewardship and sacrifices. Ndomashoko anoita panapa nawikinochivha. Tuna advocate Fadzai Maire vanopinda vachireply on this post vachiti let's be clear, he may be your father but he is not the father of the nation. Paunenge uchinzi my son uchipiwa zvaunopiwa tinenge tiripo here question mark wakambonzwa mbombera ichidamwa kuti my son. His Excellency Joshua Ngomo was the only father Zimbabwe atinoziva when it new leaders. Ndo mashoko anotaurwa naadvocate Fadzai Maire achiuya achiatakana wikinochivha achiti aiwa you guys aiwa munyazozivikanwa kuti you are the architect wecorruption munyika yezimbabwe. Ma-allegations akawandisa neevidence is proven and showed that panguva inoi anoi achidismissa mashoko ekuti achicongratulata mutungamiri wenyika ekuti aiwa he is the father of the nation. Ari kuti Fadzai Maire anoi achimuti aiwa the father zimbabwe watinoziva chete aiwa ndi Joshua Nkomo ndiazikana kuti aiwa aizama nepanogona napo pose kuti nyika yezimbabwe isununguke, chizvarwa chese chezimbabwe chinyatsokufira kuti aiwa mucitizen wemunyika yezimbabwe. Mashoko ari kuda panguva ine paari achiva pama-allegations ecorruption achiri pano kuchinzi my son uchipiwa zvaunenge uchipiwa tinge tisimboripo achidismissa mashoko ekuti aiwa he is the father of our nation. Pinda comment section medu kuti mafunguro emo tikudipa pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe, like, chatomba bell icon.